Ngongongo aya aizviti anochena uchena miromo nenzanzara. Taidya chingwa chiri fresh, takungodya gwangwata. Hatichazore mafuta, hatichageze, takuita kunge magandanga. Anhu akutambudzika, akuona ndondo chakabvondoka semvura bvondobondo. Kutenga raisi nechingwa unodzokorwa, uchifamba netsoka inonokorwa. Magetsi ouya usiku kunge varoyi, akadzi akungorukwa maoioi. Tumabhebhi twekuvhairairairaira twakumirira magetsi kuchibhorani, tuchirohwa nechandondo ndo ndorindo. Hairo rino wiki rinoerika, wiki rinoeri futi rinogona kusangopera zvakanaka. Zvii zvoda kuitika chaizvo chaizvo? Zvii zvoda kutora nzvimbo konaive vazukuru? Zvii zviri kutora nzvimbo this week futi roda kusapera zvakanaka? Iri rakapera iri harina kupera zvakanaka, mangozvionawo. Ah, zvii zvoda kutora nzvimbo? Ha, kanyaya kangu kanotonetsa panapa. Right, kana unga usati wasubscribe ka, I kindly ask you kuti please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell kuti whenever pandinongo-uploada video chete, chinobva chatoti nkere, kureva kuti zvoni zvinhu zviya zvaita zvatanga. Handiti vazukuru? Saka inzwai, kayatadzisa kurara pakati peusiku panapa ndeyechikomana Van Choga. Van Choga manje anga achishanda neinonzi Yala Nations, handiti? Van Choga tese tinomuziva mukomana. Vamwe, kwete inini, vamwe vanoti anenge dzisina kunyatsokwana, anoita seanopenga, handiti? But haapenge zvaka. Haa, Van Choga munhu aritori bo, ende vamwe vanotiwo Van Choga anenge anorova madrugs, but ini sasekuru ndinoti haarove kana drug kana one. Haadhakwa, habatwe nezvinodhaka mukomana. Iatrakewo, anditi, rekungoitawo semunhu anopenga so, but iye akakwana. Chaanenge achito, in fact, chaanenge achitozviitira kuti mumuone, ende munobva matomuona zveshuwa, handiti? So Van Choga ka angashanda neYala Nation. Yala Nation, bhosi weko ndiye anonzi Seh Calaz, handiti? So mabhosi ake ana Seh Calaz necrew vanenge vari kutaura zvona havachashande naVan Choga kubva nhasi zvichienda mberi. Ha, imi, chii chine chambodetsa chaizvo, vazukuru? Because vanhu kana vanga vachishanda vese zvakanaka, kungozoeri kana vasingachashande vese, zvii zvinenge zvaitika? He, inyaya yemari here, kana kuti pane anenge akudherera vamwe, kana kuti ndinoenda akumera mapapiro, ndakufunga kuti zvoni ndakura ini ndisati ndobva ndatotanga kutoona fanike vandashanda navo havana basa? Because issue, nyaya dzakadai takadziona kakawanda. Tine mamusicians akawanda, tine vaishanda vese vakawanda, the likes of vana Kapfupi aishanda nemuchinda ainzi Piri. Hameno zvinhu zvakangozoitika, Piri haichabudikiri. Kozotiwo vanhu vakaitawo sana uyu uyu mani anonzi ani uyu, mukomana wehighest score uyu, akamboshande, aishanda futi nana Fantan, tikazoona havachashande vese. Tikaona futi akumboshanda naiye muprofita, tikaona futi havachashanda. Zvii zvinenge zvichiitika, vazukuru? Ko nyaya dzenyu hamugona kuuya nadzo kuna sekuru here, tikakugadzirisai, pane kuti mungotanga nekudzingana mabasa kana nekuramwa mabasa? Hatizivi kuti zvii zvaitika. So nyaya iyi ndichazonatsoya nayo zvizere ndanovabvunza vazukuru kuti ndiudzei kuti zvii zviri kuitika, kuitira kuti ndiwanewo kusvitsawo kune vamwe vazukuru, kuvarungu venyu, nekuti imimi vanhu ndimi varungu vavo vanhu ava, handiti? E motaurawo zvamunee muchinzwa, indodzoka neshoko, ndobva ndavati o ndichibva naroku ndichidzoka saizvozvo, mashoko achingofamba zvakanaka, kuitira kuti vanhu vadzokerane sezvamagadzirisiro atakaita nyaya yaKapfupi naMarabha. Iye zvino vakutoshanda vese, zvinhu zvakutofamba zvakanaka. Hasaka vhiki iri zvaratanga rakadaika, vanogona kuporongana ka, but tichazama kuti tivabatanidze, handiti? Ndosaka nasekuru tiripo, ndo basa redu iroro. Ndichatsvaga uyu, ndotsvaga uyu, toa tabatanidza kuti vanhu vashande vese zvakanaka. Ndichadzoka nemi zvakare. Nyaya iyi iri kuratidza kuti iri fresh, uye iri kupromisa kuti vhiki rinoereka rinogona kusangopera futi zvakanaka. Morara bo, vazukuru.